Azvina kumira mushe mukomana wechidiki anoimba mhanzi inotapirira anoitwa Greatman ari kubuda aitota kunyadzisa vanhu. Ameno kuti something panonga pane zviri kuitika nemufesu. Ameno kuti chii but kana kuti ndo unhu wake ameno. So panapa panoitwa Bruno Furnitures amuoffer headboard akati huya mutore headboard chibaba changu chichichi zvikanzani space yekuisa bhozi yokutengesera ichiri new. Zvakanzi iwe chamari iwe vanhu vachatadza kubatsira next time vachiti unoganza zvikanzi next time vanhu vachapa mukadzi wangu mabrugwa ndikavasekerera. I don't want that offer. It was disrespectful. Ameno kuti iye anoda kind respect yakaita sei kana achiti this kind of offer was disrespectful. Ndo iyo matauriro ake. But pari kuzonzi ko wheelchair yacho wakaisa kupi? Wakatengerwa nyowani zvikanzi ko wakatenga Benz road visa ichafambira mireyo. Umwe bari bvunza zvikanzi ko wheelchair yakapuwa naOli nderi kupi naye Greatman zvikanzi kaso wachikoka makumbo kana mubvunzo yerafu yaari kungoningira vanhu. Handisiuziva chii chiri kuitika and I am not sure kuti mukomana uyu ndiye anenge akabata phone achipindura nyaya idzi. I'm sure vanhu vanenge vachimumanejera zvinhu zvake ndiye munhu anenge ane rough behind, but zvimwe zvacho inini zvangu ndinoona kunge zvinogona kukanganisa brand remufesu uyu because mufesu uyu munhu wekuti vanhuwo vakawanda vanenge vachitaka kugoda kumubatsira. Even kana wheelchair yakazowana akatoita kurequesta ekukumbira ndobva kwatozowanawo maweushers ana Olinda namainanda vakati regadza ndichakubatsira mufesu wangu. But apa manje maanza akubuda zvakutyisa. Ameno regedza tomboona kuti zvichamira sei.